kwedu muChiBuja tauya nhau dzokugumisira dzomwedzi uno waNyamavhuvhu. Tiri kutandano kunyepa kuti kwai Gwicho rawapelekezela mpoko rinonzi sixokoxela mpoko kwai rasungihwa nemapurisa asireka kugona kutiza kubva kumapurisa yokuhillside azoburika manguva yomanhoko yano aisa vhidhiyo ari kureketa kuti akubenhukapo kare kumapurisa aye idi pakaita kunyangariwa agoti iye aribe chaaita chinoita kuti asungiwe nokutoti mhosva yaari kunenetsewa iyi yokuti kwai agoita zvokubhinya zvorepukesi kwai manyepo. Rekai tigoone kuti zvii zvinenge zvichinyatsoitika ipapa. Ticharamba tichikunyepai zvinenge zvichiburikazvo pazvinenge zvaburika. Mapurisa agoramba kuti akasunga anozuro maikupe agotiwo vanhu vari kuita basa rokureketa kuti mapurisa akasunga maikupe vanofanira kuti vachinje maitiro yavo nokuti zvinoita kuti basa ravo remapurisa ritadze kutekaira zvinhu. Ticharamba takaringa nhau iyi asi isu nozuro takakunyepai paye kuti tiribe kumboboya kana mapikicha kana chimwe chinhu chinoratidza kuti wasungiwa. Tichakunyepai zvinenge zviri kuitika. Kansuro yeguta roHarare yagoreketayo kuti iri kuita kuhwadziwa nezviri kuitika asi yagototi nezvimwe zvinhu zvainenge yakubhadharisa mari yokuAmerica basi kutambirayo mabhondi kana imwe mari. Pakaita kunyangariwa madira vari kuita mari yokunzei dai hurumende yandochinja yabvuma kuti munhu wese andotambirisiwe mari yokunze. Ipapa mamirira zvakaitaya ari kutoreketa kuti kune vamwe vanhu vachatadza kubhadhara zvimwe zvinhu. Wagoreketa havo wakati mari dzinobhadharwa pamwedzi nopamwedzi dzicharamba dzichibhadharwa iri mari yomunyika. Rekai tigoringe kuona kuti zvinenge zvichiburika sei. Tinenge tichindokunyepai. Wanhu wakaita basa kuhurumende waakuchema kureketa kuno kwai mabhiriyoni ari kuhurumende apfikirwa imomo aribe kubhadharwa awanditsa. Wakamirira kuti wabhadharwe kuti waende koibhadharawo zvinhu zvavo nokudini asi hurumende vari kupfika mari iyi wachiti mari iyi ndio iri kuseenzesiwa kuti mari yokunze pamusika iite uremu hwakanyanyitsa. Rekai tione kuti zvinosvika kupi asi kuramba wakasungaku kunoita kuti zvinhu zvitadzepo kare kutekaira nokuti zvinhu zvavo zvacho panenge pachiribe chibodzi chiri kutekaira. Rekai tirambe takaringa tinenge chindokunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Dzanyasi wanga wari kuzambuko reBeitbridge tagokunyepai nozuro. Kwai waenda ikweyo koparura zviri pamutemo kuti zambukori raakunyatsoita kutekaidza vanhu zvisvinu. Wagotoreketa kuti izvezvi wari kuita kumhanyidza vanhu vakawanditsa nokutoti zambuko riri kunyanya kuseenza zvakanaka. Rekai ticharamba takaringa kuti rinenge richiita sei. Tichagokunyepai zvizere zvinenge zviri kuburika ipapo. Mutungamiri wenyika yeBotswana kureketa kuno kwai arunhadzirira kuti zuva remusi wechishanu agouye kuZimbabwe kuno koita zvokuparura zviri pamutemo mutambo wemabhizimusi nowarimi woZimbabwe Agricultural Show. Tichagokunyepai kuti zvinenge zvichidini kwai papa musi wechishanu uyu ndo waanenge aripo. Rekai tione kuti vanenge vachireketa kuti kudii nayo waMnangagwa. Tinenge tichikuudzai zvinenge zvichiitika ipapo mabi angu. Kuoma kuri kuita upenyu munyika nomamiriro pfumi aribe kuningisika zvisvinu kwaita kuti vanhu vazhinji vaite kubuda tsungununu vachifunga zvikoro zvaada kuvhurwapo kare izvozvi. Kureketa kuno vabereki vanowana vanofunda kumabhodhingi vari kuita kuchema vazhinji kwai zvikorozvo zvaakubhadharisa mari inoda kupfuura 400 chaiwo mari yokuAmerica. Apa ivo vabereki vazhinji vari kundotambirisiwa mabhondi. Kwai kana uribe munhu ari kunze kwenyika anombokutumirawo kadhora unoita kuita njodo chaiyo. Inenge indori mbuna nhamo yakaita kupeta muhwe ikaita kumisa zimusoro kunge roambira. Pakaita kunyangariwa chaipo paribe chisvinu. Heno kuti vanhu vachapona nei. Mukutinya kuri kuita zvinhu munyika woZambuko wagoreketayo kuti waakutokwidzawo mari dzavo dzomabhazi kutandira mabhazi kwai vanhu vanobhadhara mari shoma vanenge vachibhadhara 300 pakutekaira kubodzi kusvikira pa550 550 pachirungu
pakutekaira kubodzi. Kwaye vanenge vachikwira makombe vanobhadhara mari iri pakati pemadhora 400 kusvikira pa500 50 omari yomunyika pokare. Pakaita kunyangariwa ndo pamunoona ipapa kutoti pachiribe kana chisvinu kambwa kamwahu. Tichiringadzo mitambo nyika yedu yeZimbabwe yaratidziwa pokare kuti inozvikona bazvo mutambo wekiriketi zvino pokare ino kutoti wanga wanongura waribe kutamba nevanhu vasvinu vanonyatsowaratidza kuti kiriketi inotambiwa sei. Nyasi waribe kana kusvitsa zana romhanyo zvaita kunyangariwa, waita kuvhindikitiwa, kukubiwa, wakagoumburudziwa mumadota chaimo, kusiiwa waita kuchena kunge henoi ikweyo. Rekai tione kuti vachazoita sei pavachatamba mutambo wokupedzisira, asi tiri kuziva hedu kuti vanenge vachikubiwa chete paribe kana kumbowinawo. Tiri kutofara kuti netball wanotamba wadzimai weduwa waita tuzvinu kureketa kuno kwai wagonyepiwa nohurumende kuti vachapuwa zviuru 10 zvomari yokuAmerica kuti wagowane wari wegani. Ticharamba tichivimba kuti zvichaitika izvozvi kuti mari igobva yandoenda kuvakuru kwainogara ichindoenda mazuva ese. Ticharamba takaringa tichigokunyepai. Tiringedzo pasi rese. Bhangi romunyika yeSouth Africa ragotiro rapa mazuva 9 kuna raMaphosa kuti wagorinyepa kuti zvii zvakanyatsoitika kuparapara famu. Pakaita kunyangariwa waRamaphosa kureketa kuno heno kuti wasiri kutikitira nozviri kuitika zviri kuramba zvibvunziwa kuti wakaita sei kuti wagoite makutukutu omari yakadari iri mumba. Pakaita kunyangariwa, rekai tigoona kuti zvinenge zvidini. Tiri mumabhangi pokare kwai VBS nozuro uno yagoenda kumba kwaJacob Zuma kuti iende kotora zvinhu zvainofungidzira kuti ingakone kutengesa kuitira kuti ikone kubenhutsa mari yakamukweretesa iri mamiliyoni 6 omari yomuSouth Africa. Pakaita kunyangariwa kani, idi zvakaita kunyangara heno kuti wachazvikona chere kana kuti zvichapera sei. Kwai kuAngola kuno kabato kadiki kanonzi Kasa CE kari kuramba zvakabuda musarudzo zvokuti Empalando ino 50 ezvikamu kubva muzana zvomavhoti. Rekai tigoringe kuti kune chere zvichaitika kana kuti vachaenda kumatare chere kana kuti vachandosiya zvakadando. Kwai kuBurkina Faso kwaita pokare mafashamo ari kuita kuvhiringidza izvezvizvi unotosaya kuti kohokonai zviri kuita kudandi. Idi nyika dziri kurohwa nemafashamo kudari dai watokona hawo kuunganidza mvura iyi kuti iite tusvinu wagozoirimisa kana nokuita zvimwe zvakasiyana kana nokunhadzira magetsi chaiwo. Kuno mvura yacho inenge inomanja yakanyanya nosimba risingatuidziki rokutoti ipapa inenge ichiparadza chese chapfuura munzira mayo. Pakaita kunyangariwa, rekai tiimbe kuti zvichachinja izvozvi. Kwai chipepeti cheoiri cho chaDangote chinenge chiri kuda kuti kubhadhawa mari chichiwana pokare oiri kubva kukambani yehurumende kumakore 20 ari kuteera. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachizvikona chere izvozvi. Kwai kuNigeria kana icho chipepeti chaDangote kana chaakusenza vanenge vasingachatenge mafuta edzimotika kubva kune dzimwe nyika. Vanenge vakubva vanhadzira nekupepeta ese avanokwana munyika maomo. Rekai tigoramba takaringa asi tiri kushuvira kuti zviite. Kwai chatanga kusenza gore rinouya pakati paro. Munyaya yekugumisira kwai anonzi Mikhail Gorbachev kwai akapfa. Iye Gorbachev kwai ndiye anga ari mutungamiri weSoviet Union iya yakanetsa kusvikira payakaparara kuna 1989. Anga ana makore 40 toti mweya wache uzorore murugare. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, toboyana zuva ramangwana.